uri mwari wedu tora nzvimbo flow in this place, flow in this place. Oh, that you may touch those innermost parts that many men cannot see, that many men cannot see. We pray, Lord, oh, that you may touch, Holy Spirit, to touch. Oh, we are tunamata kuti poresai nzvimbo dziya dzisingasvikirwe namapiritsi. Poresai kurwara kwemoyo. Oh, poresai mweya mutsvene, poresai mweya mutsvene. Oh, tora nzvimbo mutsvene waMwari, tinokudai. Oh, tazarura moyo, tagarira imi mega, tinokudai. Mutsvene waMwari, tinokudai. Oh,
kunyasa kwedu tora nzvimbo weamtsvene tizadzeyo mweya tora kumachechi kwedu mweya mutsvene aiwa mweya alaparoseto frento kapaniara ayetora nzvimbo mweya my God, there are some who are crying for revival. Tora Jimbo yenyu mweamtsendeka eunde Mwari bataiwo vana venyu simudziraiwo vana venyu. My God, there are some that have burdens. Lord, we pray that the Spirit of God may help. Torai o mangwanani, torai mandiri, imi mwe